Ndadzoka zvekare ndine nyaya yaPromise Mukwananzi ari kutaura kuti ari kuvimba anotemba naAdvocate Nelson Chamisa. Inini zvangu pachangu iye Promise Mukwananzi handimutembi, handimutrust. Vanakomana veopposition vese vakasara vamwe vaishanda naChamisa vakazosiyana naye chinchi handivatrust zvangu, honestly speaking, because of my reasons angu. But iwe unogona kunge uchimutrust, saka regedza ndikuonese zvawo achitaura panapa. Ari kutaura kuti the leader spoke with devastating clarity. He was crystal clear. He refused to accept a sham result and stated what needed to be done. He himself has followed through by refusing to be part of the sham. Millions have and continue to stand with him. Change is coming. Doma Shoko ari kutaurwa nemukomana Promise Mukwananzi anova former spokesperson we-former party Citizen Coalition for Change yailidwa naAdvocate Nelson Chamisa. Ndomashoko auya achitaura panapa. Ameno kuti muri Zimbabwe mimi munomaona sei. Ndomashoko ake auya achitaura. Inini ndikada kumawedzera panapa azvizofadze kunzwisisa.